handii muri kuona zviri kuda kuita panapa toda zvinhu zvine logic. Ndochokutanga, our security inofanirwa kuva tight, in fact very very tight, right? We don't want any loophole. Handii muri kuona zvakaitika kuAmerica nenyaya yesecurity slackness. Ini handidi kupfugwa, handidi kupfugwa mhino yangu, handidi kupfugwa zheve yangu, handidi kupfugwa chero mhazha yangu.